ndaenda pane ino mai kandipa vo kupi kumusha iko kupi kumberengwa. Yes. Gore boni Gore zwaripi gora nchakangarira. Asi waita nezveipa wadaenda kumushonga. Waita nezveipa wakaenda kutora mushonga kuna mai. Daiva ndichishanda asi kuti mari yanga yavo isingabatiki. Tikafunga kuti kudai mwambo kaitwawo ka promotion kuda mari ngati wandirewo pa ticket. Tisingadozivi kudoti zvinizvozvo zvinozopedzisira zvadai kuti iye zvinozonditambudzisa nevana. Majamba baba. Amakanopiwa uroi mva matanga kutambudziwa nevana. Aiwa. Majamba zingati ko amakanopiwa baba vana zvitanga kutambudzwa. Matimi makaenda kuna vamwe mai ndobva vakupai mushonga. Ndobva zvandichipa. Ndobva ndauya nawo kundichiushandisa ndivakangoti ndizore kuseni ndichienda kubasa. Saka ndangozorawo mazuva mashomani ndichibva ndadongoregera. Ndichidoregera ko ndandisina shuwa kuti zvinhu zvandapiwa zvizodini zvinoshanda pabasa. Ndobva ndatongoigirwa ndobva ndangosiya. Asi nokufamba kwenguva ndopo ndotowana kudoti ndakudova munhu wakadoipa ukudo ndodonzi ndakudouraya ndodokanganisa vana kumabasa. Aidaro ndiani mune dzimwe vamwe vaprofito vataifamba ndovaitaura kudaro. Saka zvose izvozve ndandisati ndatomboziva kuti ndezvechokwadi. Saka ndo zvataichidoti zvandadouya pano pana sekuru zvinhu zvangu zvese zvodopera pano. Alright. Masvika pana sekuru muda kuti zvipere. Mirai. Sekuru vati ndakubatai kuti murumuro. Pamaimbofamba nehama dzenyu maibvuma here? Pataifamba nehama zveshuwa ndairamba. Mairambirei? Nokuti ndandisinganyanyisi kugutsikana nazvo kuti izvi zvakonzera izvi. Hani maona manje. Hakusiri kutiko ndakanga ndaidoramba ndisingagutsikani kuti ndiyo zviri kudokonzera. Okay, kugutsikana ndokwamaida asi maisayenyu kuti ndimi asi kugutsikana ndokwamanga musina. Kuziva kuti ndakatora mushonga kani ndaiziva. Asi ndandisingagutsikani kuti ndiyo zvauri kuita. Kose, alright. Pamakanotora mushonga kuti muwane muite zvebasa makagutsikana. Makuzobatwa kunzi mushonga wakapiwa wayo ndiwo usiri kuita ndiwo kuita kuti mhuri itamburi manga musingagutsikana. Ndandisingadogutsikani ndisingadofungira kuti ndezvechokwadi. Alright. Zvazvisiri chaita kuti musagutsikane chi imi makambogutsikana pakutora mushonga kuti mushonga uyu unogona kundishandira. Mozobatwa nemoyidzi mushonga uye wakanopiwa ndiwo wakupanduka hamuchagutsikana. Uri mushonga mumwe chete wokugutsikana pekutanga nekusagutsikana kechipiri. Zvine zvangovuyapo mupfungwa dzomunhu. Zvinoitika kuti umwe munhu unogona kusagutsikana kuti shuwa chinhu chingadai here chikasvika pastage yakadai yokuti ndikanganisane nehama dzangu. Ichokwadi icho chandotaura. Saka kukanganisana kwachaita nehama nemi chaikanganisa chaita sei chinhu chenyichi? Kukanganisa kwandakuita nehama nokuti vongonditendeka. Chii chaitika mumhuri menyu chamunotoziva kuti mukatotaura kuti vana vari kushaya mabasa, vana vasikana vanoramba, vana vanogwara, mombe dzimwe hachadobereki zvakanaka, huku dzinongofa. Saka ndotoona kuti zveshuwa. Alright. Baba ukona toenda kure ukusabata wabvunziwa ndoda kuti utaure vanhu 4 vakauraya timboenda mberi. Tisatendera mberi. Ndoda kumbokubvunzawo mumvuri vanhu 4 vakauraya tigone kuendera mberi. Mwana nemuning'ini. Mwana wakauraya nondani? Toko. Mushonga wakapiwa ngwari wechii? Mutubasa. Right. Mushonga mama nemafuta pawakapiwa ika? Kupa wana wako wakauraya mwana wakatora mafuta kuisa mubhodhoro mbyani? Ai, pawana wakauraya mafuta wakaisa mukabhodhoro kako ndoupi mwana wakaisa mukabhodhoro? Wakaisa mafuta emuning'ina here? Wakaisa mafuta emwana here? Wakaisa mafuta ari? Mafuta ndofunga mwana.
Kodo ndofunga mwana. Kana uchitofunga mwana ngatisiyana nazo mzukuru. Nasukumanekisa. Mwana ndo wakaisa mafuta mukabhodhoro. Right, ainzani mwana wako akaura. Toko munomuzere toko. Right, komuningi wako akaura ainzani. Manye Edson. Edson. Ndo chituka, handika vatuka. Wechi 3. Kuti mukoma. Mukoma ainzani. Ado munomuzere. Ndi baba wako kai? Right. Awo nasi akutana ndo akaura baba wako. Ndizo nai. Ndo tu waregere ndizo ka? Right. Wachi 4. Mwana wako mningi. Ainzani. Achachi chiri chidoko. Chachi chidoko maida nyama idoko. Okay, right. Mune chikutaura neamenyi nezvaikutaura. Atakumbira kubvunza kuti vaiuraya nechinhu chavanouraya nacho kuti inyoka kana kuti igudo. Ayo ataura kare kuti ana chibhodhoro china mushonga ndo chaiurayisa. Kare wara ipo ndingamutaurire. Waiuraya nechiwe. Ngakuti chibhodhoro icho chandakapiwa. Ndo chaiuraya vanhu vese. Ndo zvandingofungira noti Ai apa atina zvatikutaura. Ndo zvandofungira. ndo zvazviri. Ndo zvazviri. Nechibhodhoro cho chemushonga chine mafuta ndo chaiurayisa. Wana chibhodhoro chine tumuti 3 zvanga tuwokoso. Ndo chibhodhoro cho chine tsvuku chibhodhoro chakadatenga zvehudzu zvazve. Chaiurayisa chibhodhoro chako. Chachiri cheplastic. Cheplastic chechi. Zvemafuta zveplastic chidiki chakanaka. Zvehudzi. Mushonga wefluya wehudzi. Vaseline. Vaseline. Wewe mafuta ekuzora? Okay, uchachiona tichachibuditsa bhozi chakupa mukana unotora chibhodhoro chako naika. Chakupa mukana uenda namunhu unotora kumagona kudzatakura mabheki iri nairi uya panapa wotiratidza chibhodhoro chako ndizo naika mutoro. Manje sekuru handichachioni sekuru. Auchachioni chapanduka chakuraya vanhu wakachionese usina masecha. Anzi anezvi zvingavhure yega zipi izvi. Ndezvenyumba izvi. Uyauka. Kune mugarazo. Alichivhura gazipi begi yako. Inosakanyanyisa mudoko. Ivo vaiti. Mwana wacho gamba tsimu ora avhura. Tora jira rinokunze kupagarira jira. Asigarira jira. Sumuka madam, sumuka. Anzi. Sungai makabata jira. Wakamze jira. Nani zvikutule pastor kwesurusa baba. Surusa hivi. Mwana wangu akuture zvinhu. Jira ngagarire umwe munhu iyo garira unonzwa kuzogarira jira. Iyo mira utatu mukutura zvinhu zvako. Mwana wangu ndiye avakutura abone zvimuze. Kutura pa. Kutura papa pana zvinhu zvake papa. Ngoita upside down big one.
Wewe sasa kata na sisi langu. Ande wati chirunge chunze mutetsora ndiye. Ndocho yenzi zako kachinetsona chi. Chibonye kata chibonye chizwitsi. Zuma. Nitsono zakamaya. Pati dzwaka. Nichizizi chacho. Ndara. Asatara kuti nadzidzi wangu naye. Iyo. Hanza ndinataura kuti dzidzi wangu necho. Iwe dzani? Hande zvani zvinzuro. Ndezvangu. Vura chibeki cho chisom chibeki. Chibeki icho. Kutura kutura. Muramba kana mawanda. Iyo mazizi. Ndara wagara nyageni. Zake uzizi. Iwe sisi ndwani. Sisi ndwani. Yangu. Chipenje. Mutaka kwa. Nina ne madani la monita. Marigana sote. Achidine kumeso chako. Aiwa. Chitabu chitore kumeso. Chidene kuanza face. Achidine kudisana sawa. Kuramba mushuka. Kwa bana dipati chungu. Kwa mungu kunza chibadi ndio ndaro. Chinowakwata zvakupandukira. Unozopiwa nao. Zizi. Unaweza seguro nezi. Oh, so ona para ropa. Babuda ropa. Chaisenga misi. Ewa. Vakara nichitara. Ubona mzukoni kwa isaona ropa. Tisoto tutakona. Iyo ndoneka botoka namafuta emunhu. Hanzi yo mdara ndioneka botoka nemafuta ere. Ndio kagaba kemafuta. Anda ndoneka botoka namafuta emunhu ere. Andakangozongotaura zvasi hachisina mafuta emunhu, asina mafuta Uya kudzora nyama chengatisiyana nayo.
Vanzi uyo ari kudzora nyama shure sekuru havadi ndizvo makati mwana arichiona mwaibudisa mazizi taura izvo zvenitinge kuda kuti panicha muno makore kumazikanisire muno makasenga mazizi enyu muchirapa budisa izvo zvenya usaita zvekutamba machachigara chizi nengari dana idzi dzese dziri kupisiwa idzi dzese ngadzokera nehembe dzogara mazizi dzese dzabva muchanganibhegi dziri kupisiwa kusunya apa neapo pese pakudaro kogorogorogwezvoma makarowanepiwa sumukani chiona bwana Ngasumukaoni. yembedzani idzo ayo idzo nedzani idzo dzebhegi renyu idzo idzi ndedzebhegiri Bhegi rako. ndedzevana vechikoro idzi ndedzani varivo kwani kwekwedu dziri dzani chibhodhoro chiri kuda pahembe dzani idzo idhirezi ramaini machapedza idzo akuda chidhirezi chenyu mafuta emunhu yebani babata zinwe nderei Aka manje ndokaurunjire kuisa makuwa manje. Mambona mafuta aya mafuta ndemu autonama mbona. Autonama mafuta emu. kwete kuti akagarisa Kaurunjire kumakuwa ndakakuya makuwa ese vanhu vaifa. ndedzamaini machapedza taura ndedzemukadzi wangu undara mukadzi wenyu andova kuti izvo zvenyu nedzani hembe idzi ndedzamaita ndedzamaita Zvokuti hembe nedzana Sunday. Muridzi wazini ndiye. Ndo muridzi wemushonga. mirai bami kwani Iwe. ndiri pano muridzi wako Ndezvani? ndezvangu Eh? ndezvangu Muri kunzwa kaini? ngavataure zvemukati kuti zvinyi Iri zino remunhu kaini? Iwe urinjire kumakuwa. plazi zvimwe zvinhu hazikuru munomirira sekuru sekuru ndo anokupai go ahead tichibvunzai kana muine zvekubvunza Ndabaresa garaka zvazvido. Bari manokwadzisa apa munotobhadhara. uye mutore zizi renyu mapo Dai muite so mukamuri izvi zvende panze mugare pasi tigone kutaura. Vamwe muri kusaidi uko ava vakabata zvinhu ngavaende uko. Imi mukamuri zvinhu zviwerero. vana vacho komana yamubvise izvo zvenyu muzvise panze padhuze kuti mukwane kugara Ngazviende zvine zvouko. Right. Izvi pakire zviende panze.
Sekuru wada kunge zvimwe bhegi ngarende panze zvimwe zvikandwa panze zvino utenda kuraidi chimwechi uyu wechitsono yando ndechemutsono zvakaita chinyezhe anotoenda kusha kwekuti mukangorigedza rikaenda akandakanaka toenda pasi muchigara muchitaura nyaya dzacho asi garai titaure tenzi azukuru ivo ngavagaure uku kwamuri kuti vabve uku gavai kuno kwandiri kuna sekuru tazvo ngavagarire kwedera nigare pamucheka pano kwedera iko garai mese mucheka mucheka kutanga iwe hanzi kutanga newe muzukuru zizu ukunyeperewa here hanzi wanyeperwa here panhau yezizi abodo ndewani ndirani zizi ndirangu icho ndochiona chawaitaura chine tsono chawaurayisa vanhu icho chinanga icho okay kwaiwe chibhodho ndechanesi ndechangu mishonga yerudzivi mukati ndaonanga pane zvino remunhu nekahonjere kumakuva nechikwambo cho ndezvani ndezvangu pana nechakubvunza iri pahama dzeio vakabvunza ito ndichiri panapa ndishandisei zvaigwadza vanhu ndozvamakaurayisa vanhu urayisa vanhu nekuti vana vashaye vadzingwe kuvarume nemabasa saka ini ndine shuwa kuti zvinenge zvanaka kana zvakati vana havachasvevera vachiwa vana vaivava havashaiti hazvishaiti kana zvichinge zvafamba nenzira shaiti angondokumbira kubvunza kubamuvamai vavoraire nechimwecho tisati tasvika ikoko tachikumbira kubvunza kuti zvinhu izvi mozviita mega muna vakadzi here vamuri kuita navo toda chimutipindureko kuti hapana vakadzi here vamuri kuita navo mumba hai hapana ini handina makwasi ndate zvinopera zikuru da kuzorora ivo ngavambotaura kuti vakauraya anani nani hati vakataura here pai kuuraya vakataura katakaura nenga panatangasara nyaya yekubatwa kwezvinhu zvavo basi mubvunzesa pasina apa zviro kutaura kuti zvinoda kuendera mberi kana hamuchada kuendera mberi basi hai harini handichadi koiwe handichadi zvachose unatizirire imi ndinotaura chiti haiwa ndisasipame ndaguma kuti mbare dizili saka ndinokumbira kuwa kwavana kuchipera kushaya kutambura kwavana vokumabasa hakuchipera kubva iko zvino madekwani ano ndachikumbira kubvunza ko zvamakaita baba pirimu zviri zvoga here zviya kana kuti pane zvamuri kuita navo imimi zvinoita kuti vasiye mukadzi nevana pamusha aivo vari vogavo zviri kwamuri bamunini nezvinhu zvenyu handimati zvenyu zviri kuvana
because inini pandiri pachangu inini kana mchiti zviri zvoga ini ndava ne39 years handina mukadzi wandambobvisira fuma musoja mungombona unongondeya tova chaya chaya une mukadzi hana kana kubvisa fuma baba primu vanongondeya taka munomonangondeya saka mugoti zviri zvoga sei munogoti zviri zvoga sei hai nokuti maproblems aunorevawo ndanga ndisingafungi kuti angava pakati pezvizvi saka kunobhezi zvaubuda saka tichiona kana vachizokanga vachidzoka kuvakadzi vavo asi pamamuti wanei nezvinhu kumuroi unowanei mamuti wenhati ichozo zvanga zvingofadzaini ndiyo zvandachiwina kubabata kuda mamuti wenhei sumukatende kunopisa zvezvenyu kamunakafa munofarira chii kana papa wamwe mauti anagonya mbiri choshanda basa rei usakumuzokanda sata kubvunza sorry bisa futi chimwe wano iri zvino ndire munhu ubva wataura munhu wanyo ndiani aiya kana usingazodzokera napo kuda nderani zvino nderani kutaura munhu wacho nitaura zita rake ndirani ingi zvino andirani andirani munomuziva here ndipamudiki vedu kandam chipisa urunjiro yako makoro chipisa urunjiro kagwiro rumakoro rakwe raikuisa makoro bvisa ribato kandam gwiro rako kaurunjira ndo urunjiro mukona urunjiro dombo kuisa kuti munhu akafa kana asamukire kana kauraya munhu azomubata kuti ndiyauraya kanda kanda chipotoro chacho tanga kufuta mamanikidzwa here naiba munini kuzviburisa mazimanikidzwa hamuna kuzvimanikidzwa uyo mubatsirei situkairo bate amire zvakanaka abate sizo wake musoro amuroere pasi amupomora chenjeri anokutiza apa tanga saura komubate muro muda kundibatisa
Takamubata imo. Kana rubata ndabata, wabata. Yeah, kana rubata gadzika chipasi bata. Right. Sumbata uri kudaiso. Bata musoro kudaiso. Isi sapasi sake. Sudruka pe. Yeah, donza kudai. Donza kudai. Kakati hai. Kakati. Donza. Donza kasumza. Donza musoro. Ah. Donza sisi wako. Yeah, wauraya. Sumza somdenga so. Sumza. Tora. Ita sisi wangu bye bye. Bye bye zizi wangu. Chibata makumbo. Basa rakabata rere rakakwana. Zvakavhuma zvazvataita. Bata makumbo mubhaibhisi ukambata makumbo karega musoro toni. Yeah, mkando. Shibisa zvomukando futi. Tora kusuka kwese mugere dzake dzasura mamwe pari. Nungai mamba vake. Avana zononga zikuru vari zononga. Tora zvomukati. Vem todas mabotolo maplástico. Ishi. Ndochi nanga chiya. Waishandisa chichi. Vanhu vamakauraya kafanisa. Tsono ndo namba dzavanhu dzakauraya. Ando tsono dzawaiti chine tsono. Chikando. Chitwa chimwe chasaremo. Kachukuchuku ako kari pamamba vako. Kana mamba. Ndio vatokakanda nako. Wakanda nako. Chikanda chimomo. Kanda chibhegi imomo. Arikuputika. Pada 5 days diesel mwedzera diesel. Kuzvizvi nyapera mukati. Wechikupa tuwe munhu anotenga diesel. Takuchikupa wedzera tenga diesel. Maplastic chakumana. Bari wemtori makore dzakamira manyara idzi. Hapana nemari.
Apa tafuna kuti mureve mafara ekumarizira pahama dzanyu. Apa tauda kuti mutaure mashoko ekupedzisira kuhama dzenyu idzi. Tanga ndiwe. Unotanga ndiwe muroyi uri kufuna vambo. Ndinonzi Nengi, nhau yangu yapera nhasi, muzora nhasi. Ndabatirwa chakati changu. Natsotsanangura mashoko anoziva kuhama dzako kuti hama dzangu pamusoro ndini hama yenyu ndinonzi Ningi. Uroyi wangu wandikana nawo wakamira wakadai kusvika zuva nhasi wapera ndakusunungurai. Hama dzangu mese kwanhungu ndandine zvinhu zvakaipa, saka nhasi novimba mazviona mese. Papa china chi. Saka nhasi ndinofunga mazviona zvese, manga mune chikwambo nezino rachani remunhu nedombo nemafuta mukati. Mafuta angari achi? Emunhu. Okay. Asi ndaikumbirawo kutiko tichibatanawo nevamwe. Okay. Kana tazosvikawo kumbaka zvisazodana noise futi. Aiwa mashoko kana kutaura kwawaita ukama dzako dzichakuregerera ndizvo nai. Taura hama dzangu ndinokukumbirai munyoro munonge makapfemerwa naMwari. Ndakakukanganisirai pamberi penyu, pamberi porudzi rwenyu Vanongo. Ndinokumbira kangamwiro inobva kwamuri nekuchinya kwandakaita papa kuti takambosvika pakupesana nenyaya dzakadai. Saka zuva ranhasi ndinokukumbirai vanhu vokwanongo, chiisai mwoyo wenyu kure, zvipere, tiwirirane, tigokedzane moto, tigovaka misha yedu pano pamwe. Chii chako chawabvisirwa chauya nacho? Wauya nechii chako chauya nacho? Chinhu chako chaparadzwa zuva ranhasi chawaitambudza nacho hama idzi? Izvizvi nechinhanga chine chakabaigwa nyoro nareti. Zizi nderani? Zizi yayo nderani? Nderangu. Waripiwa nani? Chena kumhuri yako kuti ukaripiwa nani? Sanyari kana akafa kana ari mupenyu mutaura ndinenge? Akafa. Ndiani akakupa? Ndomunhu asati ari panzvimbo pedu. Wanga achidobva vorunhambo chaiko. Waibva kure? Okay. Wanga nechekutaura? Ndandichikumbira kuna baba. Ndakauya sekuru ndichigadzira. Mari yangu ikasvika pakupera. Ndikatora mombe dzamai ndikatengesa. Vaiti vakangoziva kuti ndatengesa mombe, ndichiti mari itoda kusevhera kunogara kwasekuru, vaimeka mamwe maraundi ekuti mari iyo yaisvika pakungopera kusina kwandaenda. Saka ndandichikumbira vomuri vaviri, munodzosera sei mombe dzamama? Dziri 3. Mari yangu yandakashandisa toireka. Mombe dzamama 3 dzandakatengesa. Ndandichikumbira kuti ingozi yemuchembere yamai isamuka pandiri. Ndoda kuti muzvitaure kuti mombe idzodzo munodzidzosera sei. Ndimi muri vaviri mutaura kuti mombe 3 munodzidzosera sei? Matokazi 2 nemukadzi 1. Taura musunungura. Ime handingamborevi. Munadzo ng'ombe baba, mune vakadzi 2. Muri kutora ng'ombe, ndandichitora ng'ombe kusaidi 1. Uku kusaidi kune mombe, ende ndo vamunotinyeya navo. Handi ng'ombe dzobva kwamai mukadzi. Handi munoita maprivate navo. Taura yazukuru, taura yazukuru. Handina private nomunhu. Ai mukubhadhara sei mukuita nasi? Taura kuti rimwe side body handi ng'ombe dzakapangana ng'ombe. Asina rudzi nesi. Asi ndaigwa kuti zvinhu zvibude pachena izvi. Hai, tauziva tichangozamavo petinenge tagona navo. Mozviziva vadhara kuti kubva rini tichitaura nezvenyaya muchirambira tichibvisa mari. Iniwe ndokumbirawo kuziva kuti mari yangu ndoiwana sei kubva mari yati yaibvisa muchifamba. Ndoiwana sei mari yangu. Bheki ndoida. Ndingamboshandiri kupa vanhu mari vakafuwa mazizi avo. Mundiudza kuti mari yangu ini ndoiwana sei from the beginning. Ndindakachibvisa mari kuti mufambe muchifamba nhema. Nyaya yenyu pamusoro nyaya yenyu yakutanga panyowani. Musati haika yakutanga panyowani siku. Ameno tuite sei.
Akatangira chaipo ndo payadzokera ipapapa pamuriyo ndichingoda kuti vajekerere kana vozoona payoutube ndiri kutaura wanzataura nemukoma wako ndisati